It's okay. And long wait, I shot one now. But did you know that you can now get Dove's funeral cover from the comfort of your home? Simply visit our social media platforms, Facebook page, Dove's Holdings. Visit our website, www.doves.co.zw. Email callcenter@doves.co.zw. So get your Dove's funeral cover from anywhere you are, with no hustles and no need to travel. Only with Doves. Doves, for the ones you love. Did you know that you can now get Dove's funeral cover from the comfort of your home? Simply visit our social media platforms, Facebook page, Dove's Holdings. Visit our website, www.doves.co.zw. Email callcenter@doves.co.zw. So get your Dove's funeral cover from anywhere you are, with no hustles and no need to travel. Only with Doves. Doves, for the ones you love. Parizvino ndagara naGogo Biula, vanova mutauriri wemhuri yekwaMakore. Gogo Biula, zuva ranhasi manga makarimirira, izuva rinorwadza, izuva rinobaya pamoyo. Asi semhuri tiudzei kuti kusvika pari nhasi manga muchikwanisa kuti mubatane semhuri nenzira yakaita sei? Zvanga zviri nyore kana kuti zvanga zvakaoma? Shuwa tatakaritarisa zuva iri, asi zuva rakatiomera semhuri kurigashira. Zvazvisiri nyore kubva September 7 months kusvika nhasi. Zvazvakatiremera semhuri, tichirongorwadziwa. Ndezvipi pane zvisati zvagadzirwa zvakawanda zvatinonzwisisa? Ndezvipi zvamatarisira kubva nhasi? Tiri kuona kuti mwana ari kunovigwa, asi nyaya yekubatwa kwakaitwa kusvika pakufa haisati yapera. Zvii zvamamirira zvamakatarisira kuti zvigadziriswe? Tine zvatakamirirawo zvatiri kutarisirawo kuti dai hurumende yatitarisira isusu tiri kushuvira justice kuti ite prevail kumwana wedu, nekuti taviga mwana asina musoro, haana maoko, haana maprivate parts. Saka takamirira justice kuti ite prevail, ende tichitarisirawo ivo vamwe vacho vakabuda vacho
kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei, ende chishuviro chedu ndechekuti dai trial yacho yaikwanisika kuti ikasike. Tinotenda Gogo. That's Gogo Beulah, the family spokesperson. As you heard from her, the need to expedite the court processes to ensure that the perpetrators in the disappearance and murder of Tapiwa are finally brought to book. We are getting ready to depart for Murewa, Nyamutumbu village, where the remains of Tapiwa will be buried. Remember, the head has still to be found. COVID funeral plan from Doves. This policy covers death from COVID-19 or COVID-19 related funerals. The Doves COVID funeral plan is effective immediately with no waiting period. For more information, please contact 0731 772 784, 0731 772 782, WhatsApp 0731 750 989, email callcenter@doves.co.zw. Visit our website www.doves.co.zw or visit the Doves Holdings Facebook page. Doves, for the ones you love. Introducing the COVID. At this juncture, I'm joined by the Master of Ceremonies, who will also be presiding over the proceedings of the burial of Tapiwa Makore in Nyamutumbu village this afternoon. That's Dr. Reverend William Lawrence Mutambanengwe. Baba, toda kuti mutizivisewo kuti urongwa hwekuvigwa kwatapiwa nhasi masikati hwakamira sei tichibva pano paDoves Funeral Services. Mazvita chekutanga ndida kuti nematambudziko kumhuri yekwaMakore nekumhuri yekumadzisekuru vekwaMunyori nedunhu rese. Tichabva pano takananga kuenda kwaMurewa. Tasvika kwaMurewa tichazoita urongwa hunongoitwa panovigwa munhu, pachaita vatauri, pachaitwa mharidzo, zvapupu. Tapedzazvo mwana ari kuradzikwa nhasi. Tobva tatopararana, vanosara zvavo vosara. Mwari ari mubatsiri. Tinonzwisisa kuti rufu rune chiitiko ichi chaita sechinhu chikuru kwete munyika chete, asi takanyanyisa kutarisana nedunhu kana kuti nenharaunda yekwaNyamutumbu. Ndezvipi zvamunofunga kuti zvaiswa panzvimbo kuitira kuti nezvatiri kuona mazano zvedenda reCovid-19 kungangouya vanhu vakawanda? Pane here urongwa hwamunahwo hwekukwanisa kuti vanhu vari kuuya vakwanise kuona mariro aya nekuchema mwana zvakanaka pasina kutapudzirana denda reCovid-19? Chokwadi, tida kungotendawo vedunhu reMashonaland East, my health officials vari kutibatsira paCovid protocols. Ndinodayira kuti zvinhu zvose zvakarongeka tichiteedza zvinofanira kungoteedzwa. Uyezve chikumbiro chedu kuti kune vese vari kuuya, ndine chokwadi kuti tese takuziva kuti denda ratakatarisana naro handi denda rekutamba naro. Saka tinongokumbira vese vari kuuya tongoteedza zvatinokurudzirwa kuita, zvikuru sei neWHO, World Health Organization, kuteedza COVID protocols. Tinotenda mfundisi Mazvita. Tonosangana kwa Murewa. And now we are on our way to Murewa. Did you know that you can now get Dove's funeral cover from the comfort of your home? Simply visit our social media platforms, Facebook page, Dove's Holdings. Visit our website, www.doves.co.zw. Email callcenter@doves.co.zw. So get your Dove's funeral cover from anywhere you are, with no hustles and no need to travel. Only with Doves. Doves, for the ones you love. Did you know that you can now get Dove's funeral cover from the comfort of your home?
Simply visit our social media platforms, Facebook page, Doves Holdings. Visit our website, www.doves.co.zw. Email callcenter@doves.co.zw. So get your Doves funeral cover from anywhere you are, with no hustles and no need to travel. Only with Doves. Doves for the ibu bude cende kata isu ini ngiri
Eh? No? Masuk kok kamu gak nyumbung apa? Itu tadi mau coba. Cosa vuoi dire?